Vadikani munotikoshera nokuti vhiki rega rega munosarudza kutandadzana nesu. Tiri muchirongwa chenyu chamunofarira, chirongwa Mai Chisamba Show. Muchirongwa umu tinotaura nyaya dzakasiyana siyana, dzimwe makadzinzwa, dzimwe makadziverenga, dzimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu. Asi nhasi tine nyaya iri kuitika mukati menyika yedu yeZimbabwe, mukati menyika dzakatipoteredza pada pasi rose. Asi tatora nyanzvi dzedu kuti dziuye dzizotinyatsotitsanangurira ukopo-kopo noupenzi noumbavha hunoitwa pamasaisai. Chiregai ndirege kutaura zvakawanda, regai ndivape mukana wekuti vazvisume kwatiri vachitipa mazita avo nekuti vanobata vari kupi. Totanga nemukwasha ari kunze uyo. Ndipei zvenyu, zita renyu nekuti munobata muri kupi. Mazita Mai Chisamba. Ini ndinoitwa Detective Sergeant Musoni. Ndinoshanda kuZimbabwe Public Police ku Criminal Investigation Department kunonzi ku Cyber Laboratory. Tinokutendai nokunge muri pano. Ndoya pamuri. Mazita Mai Chisamba. Inini ndinoitwa Detective Inspector Silamonye. Ndichishanda ndiri ku Zimbabwe Public Police Criminal Investigation Department ku Cyber Laboratory. Tinokutendai nokunge muri pano. Tatenda. Ndinoya pamuri. Maita basa Mai Chisamba. Inini zita rangu ndinonzi Detective Sergeant Wellington Makasi. Ndinoshanda ndiri ku Zimbabwe Republic Police kumatikitiva enyu anonzi CID Commercial Crimes Division. Vamwe vaimboiziva kare ichanzi CID Serious Fraud Squad. Tichawanikwa mudhorobha medu umo pana Roson Manyikana Angwa pa Ahmed House. Zvinotaura kuwanikwa pakona pa 10th naChinamano pedyo nekumuzinda wedu mukuru wemapurisa kuMorris Depot, uko kwatinoshanda chiona nezvekudyidzana kwematikitiva neveruzhinji kusanganisira nezvekutepfenyura nevemapepa. Tinotenda. Tinokutendai zvikuru manyatsoti nemo mukabva mazvitaura. Nhasi urenge huye pamwe kuzoti ndichidonongodza kuti Inspector Detective zvakade. Pamwe ndinongoenda nemazita nai. Asi tinoremekedza zvigaro zvenyu, tinoremekedza urenge hwenyu. Ndinoda kuti nditi zvakoshei panguva ino kuti tisangane nechirongwa chakapfuma kuti titaure pamusoro pecyber security. Sei zvakosha panguva yatiri? Tinoona kuti nhau idzi dzekubiwa kumasaisai dzanyanya kukurumbira. Kutangana ipapa patanga tiri mudzimba takavharirwa nerudzi rwamupengo. Munoona kuti nekusafamba kwatanga tichiita nhau rwazhinji kana anga mabhizimusi tanga takuzviita kumasaisai nekuda kwezviga zvatanga takaisirwa nehurumende nechikamu chedu chezveutano kuti tidzivirire kupararira kwaicho chirwere cheCovid-19. Zvino mukushandisa masaisai kwatinoita uku takawanda kudaro, taona kuti paita nyanya dzapindira mukati dzinoda kukohwa nekushandisa ukopo-kopo mumasaisai. Tinoona kune nhau dzinoitika mumagurupu emaWhatsApp, kune mari dzinonzi ngatikandiranei dzobereka, vanhu vopedzisira vabirwa. Kune vanoba iwo maakaundi chaiwo emaWhatsApp iwo waya wotanga kukumbira vanhu mari vachiti vaita dambudziko nokuti vanenge vakuti ndimi Mai Chisamba muri kukumbira mari, hanga vashandisa akaundi yenyu kuti vapinde pamasaisai. Inhau dziri kuitika idzodzo, koti idzo mari dzemutserendende dzatava kushandisa nokuti kubata mari chaiyo maoko zvanga zvisiri kukurudzirwa, saka mari dzanga dzava kushandiswa dziri dzokuswaipa idzo dzemutserendende. Taona kuti kwaita kukoronyera futi mukati mechikamu ichocho, vanhu vari kubirwa mari mumakadhi zvakanyanya. Pane imwe nguva ndakatombokaadzika, mai nababa vauya vakadungamidzana, baba vachiti mari yakabiwa, handisi kuziva kuti yakabiwa sei, vachinzi aiwa mari haingambobiwi nomutoo iyoyo, nhasi muchandiudza kuti mari iyoyo makaiisepi. Vakutofunga kuti pada yakanodyiwa kuimba diki. Handi munoona. Saka muchidimbu ndingangoti ndichipeta inhaurwa dzokuti panguva ino mukati menyika ino, kwete muno muZimbabwe chete sekureva kwamamboita paya, kana iko kune dzimwe nyika, nhaurwa idzodzidzi dzecyber crime dzakavirikira zvikuru. Asi tikashanda pamwe chete sezvatiri kuita tichipanana chenjedzo kudai, ndinoona tinokunda. Tinokutendai vamakasi nekuti mabva manyatsozvitsanangura. Vadikani, manga muri kuzviziva here kuti zviri kuitika? Vamwe vari kutambura noti vamwe vedu vakweguraka, vanenge vachigara nevazukuru, vari kugara nevana. Pada hamumhangari muchingofunga kuti muzukuru ndiye aba, asi muri kunzwa nyaya dziri kuitika mukati memasaisai. Zvimwe zviri kuenda neunyanzvi huriko mazuva ano, umisha huriko. Asi ngatienderei mberi muchinzwa chirongwa chenyu nekuti mapurisa edu ari kumhanya nebasa.
isuwo muzvirongwa tiri kumhanya nebasa kuti iwe neni tisapinde munyaya dzakadaro. Tomboya kwamuri vamusoni, vanhu vanobatika here ava vamusoni kana vaita nekuti unyanzvi huri kutaurwa uhu hunenge hune ukopo hunodi vanosungika here ava? Mai Chisamba, nhau yatiri kutaura nezvayo inhau inoitika mumasaisai. Tikashanda takabatana nemapurisa edu eZimbabwe Republic Police, mhosva dzichibhadha dzichimhangarwa kwadzinonga dzichiitira uye vanhu vachipa information kana kuti zvinhu zvese zvinoita kuti mapurisa ashande zvakanaka, sekuruma nzeve. Vanhu ava vanobatika Mai Chisamba. Ndizvozvo tinozvitenda. muri kuchinzwa kuti hanzi vanhu vanobatika, asi chatinofanira kuita ndechekuti ngatiregerei kuita chinepfu kuti zvinogodiko kana ndabirwa ndichazoiwana here. Ngatimboedza. Yanzi chembere kwachivikani yakabika mahwe ikatonwa muto, zvaibva zvinhu izvi. Saka imimi musangochema muri kure. Nezuro chaiye ndaitaura neimwe shamwari yangu ichiti foni yangu yahekwa. Vanoheka mafoni, vanotora makadhi. Kwero kadhi rako munhu vanoritora sei? Ndichada kuti muzvipindure izvozvo vaSolomonye. Ndakanzwa zvakare kuti kune imwe nyaya yekuti vanhu vanoudzwa kuti Mai Samba mahwina mari yakawanda kwazvo, chitinyorerai nhamba dzenyu dzechitupa, chitinyorerai zvakadai. Ko iye munhu unohwina usina chawaita, ndiri kuya kwamuri, unenge uine mhanza yakadika yekungonzwa wida. Mazviita Mai Chisamba, chokwadi izvi zviri kuitika ende vanhu vazhinji vari kuchema nenyaya iyi Mai Chisamba. Kune veruzhinji chandingataura ndezvekuti makoronyera edu ava neunyanzvi hwakawanda chaizvo. Humwe hwacho hunosanganisa kuklonewa kwemakadhi edu kana kutorwa kwekadhi. Iwe unaro muhomwe asi anenge akurishandisa. Pakutorwa kwemakadhi, muongororo yatakaita isusu semapurisa, apa muri kureva makadhi aya atinotenga nawo muzvitoro? Chokwadi Mai Chisamba, ndiwo makadhi atiri kutaura. Makadhi emabhanga aya vanhu vari kutorerwa mari dzavo. Iye anaro muhomwe, umwe achitenga naro kune imwe nzvimbo. Izvi takaona kuti zvinoitika seiko. Muchitenga muri muchitoro, takaona kuti makamira zvenyu, umwe munhu anogona kutorekodha kana kutora yatingati firimu, vhidhiyo chaiyo, ozotora zvaatora izvi otanga kugadzira nazvo makadhi. Zvekare takaona kuti patinoisa iyo mapini nhamba yedu aya Mai Chisamba, vamwe hatidziviriri kuti mapini nhamba edu asaoneka. Saka tiri kuti ipapo makoronyera ari kutora mukana. Pamwe pachona tinoona pamakadhi apa vamwe vari kushandisawo, vanoshanda muzvitoro, vanoshanda panodirwa muto wedzimotikari. Ipapo pacho ndio patinowana vanhu vachitorerwa mapini nhamba avo. Pamwe unogona kuudza kuti chatinoshandisa kuti kadhi ribudise mari hachisi kuita, regai tinoitira tiri mukati. Saka isu tiri kuti semapurisa, chenjedzo yatiri kupa kwamuri, kadhi rako harifanirwi kubva pauri. Kana ati ichi hachisi kushanda, asaenda naro, ngaakupe kadhi rako. Kana achinotora chimwe auye nacho aite iwe uchiona. Zvekare pini yako hautenderwe kuipa mumwe munhu Mai Chisamba. Izvi zvinoita kuti vanhu vasabirwa, nekuti chinoita kuti tibirwe tisu tiri kupa information kana kuti zvinhu zvingaita kuti mbavha dzitore mari dzedu mumakadhi. Tinokutendai nechenjedzo yakadaro. Vadikani, manga muchizviziva here zvekuti izvozvo imimi makamira paya panotengwa patinoti patiru paya, mumwe munhu anenge achitotora nefoni, imi muri kufunga kuti ari kutaura, ari kupikicha. Saka isusu tiri kuti izvozvo zviri kutaurwa mazuva ano zvekuti munhu ngaanga akasiyana newe makaparadzana, ngazviitwe kunyange muzvitoro, ngazviitwe kunyange nzvimbo yese yamunoshandisa makadhi. Ngatisangane muchikamu chinotevera.